Ndikudza mfanongo sina asire kutenga mfanongo apasina need kusoro nyenga mazano mfanongo waiza mbatula itengwe mwana unongoro kana 100 pazuva ende igaro watomutsa chokwadi ndokubatisa uyu zvarutoreva arutongokudza kuti kurepa tokuvanzira kuti urwedu iyo zvada tuita manje patumira pane kakasini kanowanzo purani pana pakashidai so neapa pakamira pakilazi pasera saka iwo ndochatotanga kutombopindira chikelazi imambopinde turivayekudhiza ndikukudza wati ipostoredu kelazi kao ndowatoda kupaseka saka iwo chinzwaka kana kuti uri kukwataka indokapindira ikokelazi hapana kuti mwari chicha chona geta atengeswe unoronesa mu 10,000 parangoratidza mpaka I come in mysterious ways. I protect those who read the Bible and worship me daily because I'm God. Oh, thank you, Jesus.